Morangarira zvinotaurwa neshoko raMwari. Ngandikuverengerei kubva kutsamba yechitatu yaJohani ndima yechipiri. Mudikanwi, ndinonyengetera kuti uve noutano hwakanaka uye kuti zvose zvikunakire kunyange sokufara kwomweya wako. Ndoda kuti muone kuti apa haasi kutombotaura pamusoro pekuporeswa, asi kutaura pamusoro pekuti upote uchiporeswa. Ari kuti ndinoshuvira pamusoro pezvinhu zvese kuti unge uri mutano, kureva kuti anokoshesa utano hwako, anoda kuti unge uri mutano uye uchibudirira pane zvose zvaunoita. Mwari vanoda kuti ubudirire pane zvose zvaunoita, wozoti ndoda zvekare kuti unge uri mutano soku e, uchibudirira sokubudirira kunoita mweya wako. Vangadei akataura achingoti ah, ndoda kuti mugare muchingoporeswa, kureva kuti unenge uchiti warwara waenda wanopora, wapinda matambudziko, wanetseka wanoporeswa, waita rimwe dambudziko waporeswa, asi vanoti ndoda kuti unge uri mutano. Ndo zvawakarongerwa naMwari izvozvo. Saka iwe sarudza kuti uchararama upenyu hwawakapiwa naMwari, hunova upenyu hwogara waka uri mutano nguva dzose. Ndichiri mwana mudoko ndai ndinorangarira vanhu vachitaura vachiti munhu wose anofanira kupota achimborwarawo, zvichitoita sokuti kana ukange uchitarisira kuti ugare uri mutano waitonzi uri benzi, zvichinzi ah, ko hauzivi here kuti munhu haagoni kungorarama asingarwari? Asi kurwara rwara hachisi chinhu chinofanira kunge chiri kuitika. Vanhu havafaniri kunge vachirwara rwara. Mwari vanoda vakaronga uye vakasika munhu kuti ange ari mutano uye ari mutano nguva dzose. Ndo zvatakapiwa naJesu izvozvo, vakatipa upenyu hwokugara tichingori vatano siku nesikati, svondo rose, gore pondo, uchingo uchingori mutano. Ndo zvavakatirongera. Uye da kuti urangarire kuti vaya vanofarira kurarama nemishonga Vano chose chose pangobaya pose pose vanoda kutomwa mishonga, vanoda kutomwa mishonga, votonotenga mishonga. Mm. Izvozvo zvine njodzi izvozvo, hazvina kungwara zvokunge uchingorarama nemapiritsi. Uzvingwarire. Ndoda kuverengera chimwe chinhu chinonakidza. Eh, iyi iyi nhoroondo iri muBhaibheri atinowana kuna Samiri wokutanga chitsauko chegumi nonomwe. Ngativerenge kubva pa pandima yemakumi mashanu nesere. Panguva ineyi Dhavhidhi wanga achiri chikomana chidoko uye wakanga auraya Goriati weGati, iro mhare iya yavaFiristia. Dhavhidhi wakanga auraya mhare iyoyo. Mambo waIsraeri Sauro wanga akuda kuti anyatsoziva kuti Dhavhidhi uyu ndiani chaizvo. Saka hezvino zvatino zvakaitika. Kwai saka Sauro akamubvunza akati, Uri mwanakomana waaniko, nhai mujaya? Dhavhidhi akati, Ndiri mwanakomana womuranda wenyu Jese wokuBheterehema. Tobva tapinda muchitsauko chinotevera. Dhavhidhi akati apedza kutaura naSauro, Jonatani Jonatani akanamatirana naDhavhidhi mumweya uye akamuda sezvaaizvida. Jonatani wanga ari mwanakomana waSauro uye ndiye wakanga acha akarongerwa kuti ndiye achazotonga kana Sauro achinge afa. Saka Dhavhidhi apedza kutaura kuna Sauro, Jonatani akanamatirana naDhavhidhi mumweya. Uye Jonatani uyu akamuda sezvaaizvida iye. Izvi zvinoshamisa kuti shoko raMwari rinoti rinosimbisa rudo rwaiva pakati paDhavhidhi naJonatani. Asi regai tirambe tichiverenga nyaya yacho. Ndima inotevera, kwai kubva pazuva iroro Sauro akachengeta Dhavhidhi. Saka naSauro wakabva afarirawo Dhavhidhi, akamutora, haana kuzomutendera kuti adzokere kumba kwababa vake. Uye Jonatani akaita sungano naDhavhidhi nokuti aimuda sezvaaizvida iye. Jonatani naDhavhidhi vakaita sungano nokuti Jonatani wakanga achida Dhavhidhi sezvaaizvida. Chitarirai zvakazoitwa naJonatani pano. Chii chaanoita? Jonatani akakurura nguo yaakanga akapfeka akapa kuna Dhavhidhi. Rangarirai kuti Jonatani e, ijinda reIsraeri, mwanakomana wamambo, ndiye mwanakomana ari kutarisirwa kunzi iye achatonga mushure mokunge baba vake Sauro vafa. Saka unoita sungano naDhavhidhi, mufudzi wamakwaiwo zvake, akanga abva ari mwanakomana waJese. Jonatani ndokubva okurura hanzu yeushe yaakanga akapfeka ndokuipa kuna Dhavhidhi, nokuti wanga aita sungano naDhavhidhi. Wakakurura pamwe chete nechunika yake uye kunyangwe munondo wake, uta hwake nebhanire rake. Chimwe nechimwe chaaitumwa naSauro kuti aite, Dhavhidhi aizviita nomazvo chaizvo zvokuti Sauro akazomupa chinzvimbo chapamusoro-soro muhondo. Izvi zvakaitika ndokubva kwopera makore akawanda. Mushure maizvozvo Jonatani naSauro vakanga vari mambo weIsraeri vakaurawa vari muhondo. Dhavhidhi akachizova iye mambo waIsraeri. Ndiye wakazova mambo waIsraeri. Ari mambo kudaro, une chimwe chinhu chaakazoita chinoshamisa chose. Ndoda kuti ndikutaridzei chinhu ichocho chakaitwa naDhavhidhi amambo kudaro. Gai ndine zvandoda kuzotaura ndakunopedza. Saka Dhavhidhi uyu amambo nezvaakaita zvinoshamisa. Ngaitinde kuna Samueri yechipiri chitsauko chepfumbamwe toverenga kubva pandima yekutanga. Kwai Dhavhidhi akabvunza wanga amambo zvino akabvunza akati, Ko kuchine mumwe akasara here weimba yaSauro wandingaitira tsitsi nokuda kwaJonatani? Jonatani uyu wakanga afa. Murangarira pavakainga vaita sungano Jonatani naDhavhidhi vakanga vavimbisana vakati kana mumwe wedu akafa anenge asara wacho unofanira kusara achichengeta mhuri yowafa wacho. Saka sungano iyi yanga isingori pakati pavo vari vaviri, vanga vari kutozonochengeterana dzimhuri. Saka nemhaka yokuzvipira kwaakanga aita kuna Dhavhidhi ikoko, Jonatani wakatombotaura achiti kuna Dhavhidhi, iwe ndiwe uchazova mambo iwe, ini ndichikushumira. Mashoko iwayo ndomamwe anoshamisa chose muBhaibheri. Uyu Jonatani wacho ndiye wakanga achifanira kuzoita mambo mushure maSauro atorongerwa kunzi ndiye wanga achazotonga asi haana kuda kubatirira pane izvozvo wakatarira pane zvaidiwa namwari ndokuona kuti mwari vaida kuti dhavhidhi azova mambo ndobva kuti kuna dhavhidhi dhavhidhi iwe ndiwe uchava mambo akato e, akato ndiye wakatonunura Dhavhidhi kubva kuna baba vake pavanga vachizomutsamwira Dhavhidhi. Baba vake vakatombogumbuka vakataura kwaari vachiti ndoziva kuti unoda kuti Dhavhidhi atonge pachinhambo chako. Saka Sauro wakanga aronga zvino kuti auraye Dhavhidhi wacho. Kadhavi inoti kwanzi ko kuchine mumwe akasara here weimba yaSauro wandingaitira tsitsi nokuda kwaJonatani? Tsitsi idzi dzaibva pai? Dzaibva pasungano yaakanga aita naJonatani. Saka zvinhu zvavakanga vavimbisana izvi zvokuzochengeterana mhuri kana mumwe achinge afa. Saka Dhavhidhi wakati wanga achida kuitira vanhu vemhuri yaJonatani, kuvaitira tsitsi, kuvaitira zvinhu zvakanaka, achivaitira tsitsi nokuda kwesungano yaakanga aita naJonatani. Saka zvino wanga mambo Dhavhidhi kanga saka zvaisagona kuti akanganwe imba vanhu veimba yaSauro nokuda kwemhiko yaanga aita kuna Jonatani. Zvino kwakanga kuno muranda weimba yaSauro ainzi Zibha. Vakamudana kuti auye kuna Dhavhidhi. Mambo akati kwaari, Ndiwe Zibha here? Iye akapindura akati, Ndini muranda wenyu. Mambo akabvunza akati, Hakuna mumwe akasara weimba yaSauro wandingaratidza tsitsi dzaMwari here? Zibha akapindura, Kwa hapana here? Hapana here achipowa weimba yaSauro ndimuitire tsitsi? Ko sei achiti tsitsi dzaMwari? Nokuti tsitsi dzaMwari itsitsi dzavanoita kumunhu wavanenge vane sungano naye nokuti kana Mwari vachida kukuitira tsitsi vanoita sungano newe. Zvikanzi ndoda kuti nditaridze tsitsi dzaMwari kumunhu iyeye. Kana Mwari vakaitira munhu tsitsi havana chavanokoniwa kumupa. Mwari vakaitira munhu tsitsi vanomupa zvose zvavanazvo. Vanopa zvose zvavanazvo. Idzodzo ndo tsitsi dzaMwari. Ichinhu chikuru chose. Dhavhidhi unobvunza achiti, Achiko here, hakuna here munhu weimba yaSauro wandingaitira tsitsi? Zibha akapindura mambo akati, Kuchine mwanakomana waJonatani akaremera, akaremara makumbo ose. Zvikanzi, Jonatani uno mwanakomana asi mwanakomana uyu chirema. Pane zvanga zvaitika zvakaita kuti aremare kudaro. Pane zvanga zviri kunetsa ka, pane mukadzi wakanga achimununura mwana iyeye, saka achitiza naye ndokubva mwana adonhera pasi, ndokubva makumbo ake akuvara, ndokuremara kwaakaita ikoko. Mambo akabvunza akati, Aripiko? Zibha akapindura akati, Ari muimba yaMakiri mwanakomana waAmieri kuRo-dhebhari. Saka mambo Dhavhidhi akarayira kuti andotorwa kubva kuRo-dhebhari pamba paMakiri mwanakomana waAmieri. Zvinonakidza chose izvi. Iyo nzvimbo inonzi Rodebhari iyi e, ine zvayaireva. Mashoko iwawo kuti Rodebhari aireva kuti hapana mafuro pano, kureva kuti hamukwanisi kufudzira ng'ombe dzenyu pano. Ndozvaireva mashoko iwayo, shoko iro rokuti Rodebhari, kuti hapana zvokudya pano. Saka vakaendesa mwana uyu kuikoko kuRodebhari, kureva kuti hapana munhu wanga achazouya achimutsvaka ikoko. Saka Dhavhidhi wakarayira waka kuti andotorwa kubva kuimba kuRodebhari pamba paMakiri mwanakomana waAmieri. Zvino Mefibhosheti ndozita romwanakomana waDhavhidhi waJonatani uyu. Zvino Mefibhosheti mwanakomana waJonatani mwanakomana waSauro akati asvika kuna Dhavhidhi, akawira pasi nechiso chake kuti aratidze rukudzo. Dhavhidhi akati, Mefibhoshethi! Iye akapindura akati, Ndini muranda wenyu. Dhavhidhi akati kwaari, Usatya hako, nokuti zvirokwazvo ndichakuitira tsitsi nokuda kwababa vako Jonatani. Ndichadzosera kwauri nyika yose yakanga iri yasekuru vako Sauro, uye uchadya pa uchadya zvokudya pamwe chete neni nguva dzose. Saka Mefibhoshethi wakanga akuzonge achigara namambo achidya namambo, kureva kuti wanga atofumawo. Mefibhoshethi akakotamira pasi akati, Muranda wenyu chiiko zvamunorangarira imbwa yakafa yakaita seni? Ipapo mambo akadana Zibha muranda waSauro akati kwaari, Ndapa muzukuru wavatenzi vako zvose zvakanga zviri zvaSauro nemhuri yake. Iwe navana vako navaranda vako ndimi muchamirira muchamurimira minda mugokohwa zvirimwa kuti muzukuru wavatenzi vako awane zvokudya. Mefibhosheti muzukuru watenzi vako achadya pamwe chete neni nguva dzose. Ane vana mashoko ane mashoko anotevera mashoko anotevera aya ano anoshamisa nokuti pane zvichazoitika mune ramangwana. Kwanzi zvino Zibha aiva navanakomana 15 navaranda 20. Saka pa, pakava pasi vana vemhuri yaSauro vose vakanga pakava pasisina mumwe. Saka Zibha uyu wanga asara achinaki achidya fuma yaSauro. Saka wanga ana vana vakawanda e, vakomana 15 tisingatoverenge vasikana, asi achitova navaranda zvekare. Saka wanga akuita zvaanoda nefuma yaSauro. Asi zvino Dhavhidhi ndokubva oti, Pfuma iyi ngaichipiwa Mefibhoshethi muzukuru wacho. Izvi zvinofadza. Ipapo Zibha akati kuna mambo, Muranda wenyu achaita zvose zvamunomurayira kuti aite imi ishe wangu namambo. Naizvozvo Mefibhosheti akadya pamwe chete naDhavhidhi somumwe wavanakomana vamambo. Saka wanga wanga asinga asiri kugara naDhavhidhi somutorwa, Wanga ari kutogara naDhavhidhi somwanakomana waDhavhidhi, somumwe wavanakomana vaDhavhidhi. Zvinoshamisa. Ndaida kuti mungoona zvinhu zvakanaka zviri munyaya iyoyi uye kuti munzwise kuti Mwari vanofunga sei, munzwise kuti Mwari vanofunga sei. Muna Genesi yegumi nembiri tikatarira pandima yechipiri, ndoda kuti muone chimwe chinhu chiri mundima iyoyo. Kwai ndichakuita rudzi rukuru uye ndichakuropafadza, ndichaita kuti zita rako rive guru uye iwe uchava ropafadzo. Kwai ndiwe uchange uri kupa vamwe zvinhu zvakanaka mushure mekunge ndakuropafadzawo. Hauzvidiwe here izvozvo? Genesi yemakumi matatu nepfumbamwe ndima 21 chete. Ngaitiverenge. Pano pane nhoroondo yatinopiwa yomumwe murume ainzi Josefa. Kwai Jehovha akava naJosefa, akamunzwira tsitsi, akamuitira nyasha pamberi pomutariri wechizarira. Chitarira ndima inotevera. Saka mutariri wechizarira akaita kuti Josefa ave mutariri wevose vaiva vakabatwa muchizarira imomo, uye ndiye aiona zvose zvaiitwa imomo. Mutariri uyu akanga asina hanya nechinhu chipi zvacho chaiva pasi paJosefa, nokuti Jehovha akanga ana Josefa uye akaita kuti abudirire pane zvose zvaakaita. Mwari vakaita kuti Josefa abudirire pane zvose zvaakaita. Unozvinzwisisa izvozvo? Mwari vakaita kuti Josefa abudirire pane zvose zvaakaita. Kwanzi mutariri wechizarira wakanga asingafaniri kutsvaka kuti e, zvinhu zvaichengetwa naJosefa zvafamba sei, nokuti Jehovha vakanga vachiita kuti zvose zvaiitwa naJosefa zvibudirire. Mwari vakamuitira zvakanaka chose Josefa iyeyu. Saka chose chaiitwa naJosefa, Mwari vaiita kuti chibudirire chinhu ichocho. Izvo zvinoshamisa. Saka uri kutarira mabasa aMwari muupenyu hwaJosefa. Chose chaiitwa naJosefa, chose chaaiita, chose chaaisa ruoko rwake pachiri, Mwari vaiita kuti chibudirire. Mwari vakamuita munhu akanga akabudirira chose. Mwedzi uno ndati mwedzi wakakukoshera chose, mwedzi wakakunakira, nokuti mwedzi wauri kuzoitirwa zvakanaka naMwari. Mwedzi wauri kuzoitwa zvakanaka naMwari. Uri kuzoitirwa zvakanaka naMwari. Dhavhidhi paakaita mambo, wakavhunza akati, Hapana here munhu weimba yaSauro ndimuitire zvakanaka? Ndozviri kuitwa naMwari mwedzi uno. Vari kutsvakawo vachiti, Ndine, ndinoda, ndinoda kuropafadza mumwe munhu. Ndine munhu wandinoda kuropafadza pano. Ndinoda kumuropafadza netsitsi dzaMwari. Asi ndoda kuti ufungewo neimwe nzira. Wozviona uri iwe achange ari kutsvaka kuti ndiani wondoitira zvakanaka, ndiani wondoropafadza. Saka unofanira kunge uri kutsvaka kuti ndiani woitira zvakanaka, Mwari ivo vachitsvaka kuti ndiani wokuitira zvakanaka. Kureva kuti Mwari vari kushandisa iwe kutsvaka munhu wokuitira zvakanaka. Saka wotsvaka munhu wokuropafadza nokuti Mwari vanoda kushandisa kuropafadza munhu. Hazvigoni kuti ufunge saizvozvo chiropafadza vanhu nokuitira vanhu zvakanaka kudaro Mwari vakasakudururira maropafadzo akawanda mupenyu hwako uchaitirwa zvakanaka naMwari zvausati wakamboona. Ndofunga kuti vamwe wenyu muchashandura kunamata kwenyu mwedzi uno, muchapedzisira mava kunamata muchiti, Mwari makandiropafadza chose, ndaakutonyara, handichazivi zvokuita nemaropafadzo iwayo. Muri kungoita somunongonditora ini ndega muchindiropafadza, muchindiitira zvakanaka sezvinonzi ndini ndega ndiripo. Muri kunditsaura pose pose, mokwevera parutivi kuti mungondiitira zvakanaka. Ndiri pakati peboka, mondikwevera parutivi kuti mundiitire zvakanaka. Hareruya. Saka ndomwedzi wokuitirwa zvakanaka. Chitanga kuvarumbidza nokuvatenda, uchikudza zita ravo. Vakudze. Hareruya. Kalistromakia poshta. Mwari ndokutendai, ndokukudzai. Mwedzi wakanaka, mwedzi unoshamisa, mwedzi wandiri kuitirwa zvakanaka naMwari. Unovawo mwedzi wandiri kutsvaka vanhu vokuitira zvakanaka. Mwari vari kundishandisa mumwedzi uno kuropafadza vanhu, kuitira vanhu zvakanaka. Nokudaro ndichafamba mwedzi uno nenguva yose inotevera ndichingoona maropafadzo achidururwa mukati moupenyu hwangu. Oh, hareruya, hareruya. Toda kuti ndikunyengeterere tisati tavhara, toda kunyengeterera. Asi ndisati ndakunyengetera kuda, ndoda kuti utaure naMwari iwe pachako, uchitaura naMwari pamusoro pomwedzi uno. Handidi kuti ungofunga pamusoro pezvavataura pamusoro pomwedzi uno, asi ndoda kuti uzvione, kuti uzvione uchiitirwa zvakanaka naMwari kwose kwauri kuenda. Mwari vari kutsaura, vari kutsaura vachikuitira zvakanaka mumhuri mako, kubasa kwako, kuchikoro kwako, mune zvose zvauri kuita. Mwari vari kutsaura vachikuropafadza, vachikuitira, vachikuitira zvakanaka. Vari kuitira zvakanaka mumari dzako. Saka vatende, vatende zvikuru sei pamusoro penyika yako, vatende nokuda kweguta raunogara. Tenda naMwari nokuti kana vachinge vaku pavanenge vari kuitira zvakanaka iwe, vanenge vachikuitirawo nyika yako zvakanaka. Vatende nokuda kwenyasha dzavo. Hareruya. Vatende nokuda kwenyasha idzodzi dzavakupa, dzavakuitira. Oh, hareruya. Makosa listraka brolitrama shikibosia. Nokutendai, ndokurumbidzai, ndopambiri. Nokutendai, ndiri chiropafadzo. Nyika yangu ndiri chiropafadzo, guta rangu. Vatende nokuda kwevanhu vanoshanda navo. Vatende Mwari vari kuvaitirawo zvakanaka vanhu ivavo. Oh, haleluya. Maleso takimara kosha. Laki domira kata mozilia. Rabo dikora malistraka drelosa kashtomego bansia. Mantre prokila straka brujeta mazilia carmendo. Male proki dalestro male proki. Makosia male proki dikansia male proki. Reponsia male proki dilastria male proki dikonsia. Male proki. Dikonsi amale proki dikansi amale proki balistraki amale proki. Ndinokutendai Ishe, ndokurumbidzai. Ndinokutendai mukundiitira zvakanaka. Mwedzi wangu wamuri kundiitira zvakanaka. Mwedzi wangu wandiri kuitirwa zvakanaka naMwari. Uye mwedzi wandiri kuitira vanhu zvakanaka. Nyika yangu iri kuitirwa zvakanaka. Zimbabwe iri kuitirwa zvakanaka. Hareruya. Hareruya. Ndoda kunyengetererai. Baba, muzita raIshe Jesu ndonyengeterera vana venyu vose pasi rose. Ndinokutendai nokuda kwomwedzi uno, mwedzi wamuri kuvaitira zvakanaka. Shoko ramatipa tarinzwa, shoko irori, nokuda kweshoko irori, simba rirokuvimba naMwari riri kuwedzera. Namata kuti vana venyu vagone kuvimba nemi pasi rose, vagowana zvakanaka zvinobva kwamuri mumwedzi uno waKubvumbi. Ngavawane zvakanaka zvinobva kwamuri kwose kwavanoinda muzita raMuponesi Jesu. Vanhu vachati pamusoro pavo, ava ndivo vanhu vaya vakaitirwa zvakanaka naMwari. Ruoko rwaMwari ruchaonekwa muupenyu hwavo uye zvose zvavanoita zvicha zvicha Mwari vachaita kuti zvibudirire. Vari kuzobudirira pane zvose zvavanoita. Ishe, ndinokutendai nokuvaropafadza zvikuru sei. Ndinokutendai kuti munotaridza kunyika yose kuti munoitira vana venyu zvinhu zvakanaka. Munokudzwa muupenyu hwavo. Zita renyu richakudzwa mavari. Mwedzi uno wose waKubvumbi vachange vachingotaura zvakanaka zvamuri kuvaitira, zvakanaka zvamuri kuvaitira muzita raMambo Jesu. Ndonyengetera nyengetera kuti mumwe nomumwe wavo ange ari mutano mwedzi uno wose, awedze simba, agwinyiswe. Hapana wavo acharwara, hapana wavo achange ari mutenda. Tinokutendai nokuti munogadzirisa nokuvaporesa mumweya, mumwoyo nomunyama. Nyasha dzenyu dziri kushanda mumisha yavo, vakaropafadzwa muzita raIshe Jesu Muponesi. Hareruya. Hareruya.